Rolls Royce motor cars yapinda busy guys nekuda kweaccident yakaitika iyaya yamukoma Ginimbi nemafriends avo guys. Ah, maZimbabwe aita kuinda kuRolls Royce Motors kundopopota, kutaura zvavari kuda, ende vakaratidza vakatsamwa. Ndisati ndapinda munyaya yangu guys ka, ndoda kutenda vese vakasubscribe to this channel, damu 1000 subscribers. Tichiti guys, rambai makadaro nesupport yamuri kundipa. Pasina imi, imi handipo. Saka rambai muchitsigira guys, ndokutenda zvisingaiti nesupport yamuri kudii, yamuri kupa to this channel. Channel ndeyenyu. Chaitika ndechekuti guys, ndatiwo ndichitendera, ndobva ndasangana nechi nemaZimba vaita kukukurudzana vese kuti hande tindotaura zvatinoda kuRolls Royce Motor Cars. Saka zvandichaita guys ndezvekuti ndichakuverengerai macomments andadi andauya nawo panapa evanhu vari kudii, vari kuratidza kuti vakatsamwa. Comment yekutanga hanzi, "Your $5 million car hit a 3K car and it blew up and killed four people on the spot. You are a scam." Guys, pakaipa. Uyu munhu ndobva adzokorora futi akati, ndobva ati, "I can't see my other comment. Where did it go? Wherever it is, even I must say it again, a $5 million car hit a 3 3K car and blew up. Rolls Royce is a scam." Guys, vanhu vakatsamwa. Umwe ndobva ataura kuti, "May the spirit of our mbinga forever haunt you guys. Do you know there was an unborn child in that car? Useless Royco cars." Guys, imwe comment ndobva zvangu, "The slay queens are gonna be drinking water on Christmas because of you, because of you, Rolls Royco, whatever your name is. Bring back our mbinga. We want our cute Ginimbi and our man." Because vanhu vakutoiti Royco, havachati Rolls Royce, vakuipa zita rekuti Royco. Zvikanzi neimwe comment, "Your car killed father Zimbabwe, father Malawi, mama Mozambique and mama Zimbabwe, and you just two not even so Zimbos. You will be hearing from us every day kusvika mati eke." Haguys, hadi kunyepera, maZimba kana akatsamwa ka, pane batoipa. Zvikanzi nevamwe, "Rolls Royce car is a death sentence. Kana uchida kutsviramo, buy it. Your expensive car rolled and roasted our brothers and sisters." Ndo imwe comment yangu. Umwe akati, "Yo Rolls Royce right is a scam." Then imwe comment zvikanzi, "Mota dzenyu dzakafa ana bhangu. Ndaitomboda kutenga last week, ndakatozoona kuti maya sha, get away nezvimota zvenyu. It's better kutenga Honda Fit." Zvikanzi neimwe comment, "Now I understand why ZANU PF fat cats go for Range Rovers. They know your cars is not strong against trees. Honda Fit and all other cars that fall in that same bracket. But with that being said, can you offer ZANU PF your latest cars at a cheap price? As a country we want to see something." Guys, macomments tiri kutorawo sezvazviri, handisi kuwedzera, handisi kutapudza. Zvikanzi neimwe comment, "Even if you give me for free, I won't accept it. We are in tears because of it. Why, my guy?" Zvikanzi neimwe, "Peji rino roitwa kanyama kanyama, sadza eaters. Hai, they should come votipa mota yake yake." Umwe akati, "Especially the purple one. No, no, no." Yepurple iye yakaita accident nani, naBoss G, ndoyekunzi no, no, no. Zvikanzi neimwe comment, Rice Royco iyi yaurayisa ya, ya Boss Ginimbi nekamuslay queen kataitotemba nako senyika. Zvikanzi zveneumwe Rolls Royce, hanzi Rolls Royce panotaura Honda Fit hamutauri kana mazogara. Umwe akati, "We need answers for the death of our bread winners." Nhai iwe Royco. Imwe comment zvikanzi, "Mbuya Nehanda vakatsamwira imi, Mbuya Nehanda vakatsamwira imi veRolls Royce." Umwe akati, "Haa, nhai, musatinyadzise on this international platform." Umwe akati, "Rolls Royce, you disappointed us as Zimbabweans. Your car killed our mbinga. Give $1000 each of us, cause we want to go for trauma counseling after this horror we witnessed with your bomb car." Guys, pakaipa, vanhu vakatsamwa. Zvikanzi neimwe comment, "Rolls Royce, it will end in tears or kupika nabhudhi vangu varere paDomboshava." Umwe akati, "Rolls Royce, Rolls Royce ka, Mwari ave newe." Zvikanzi neumwe, okay, ya, yeah. Ndo macomments andanguya nawo, guys, echi vanhu vakatsamwa, maZimbabwe akatsamwa, ari kuratidza kuti chii, havana kufara nechii, nekambani yeRolls Royce motorcar neaccident yakaitika kuna naBoss Ginimbi nemafriends avo. Saka ndo chandangouya nacho, guys, ndichiti thank you, tobatana panext video. Kana wafarirawo this channel, subscribe, like and comment. Blessed.